Viene. No, Camilo. Caramba. Mamá faz quando? Isso. Bagarinho. Tudo bom, meu direito. Não, não jogou base. Chega basa. Umzali. Dr. Michelle. Michelle? É. Dandini mwana inzimishiyo. Indi akafanana newe. Chawari aitonzimishi. Aitonzimishiyo. Roma kamwita. Ivele voice renjero. Una watofanana naye. Ndinasaka mozwana. Saka wati uri kutsvaga basa. Ndikutsvaga basa mama. Unonzi Michelle wani? Ndonzi Michelle Magaya. Magaya. Mushande kupi? Ndikubvarisa apa. Uri kubva kupi? Amangosiri suppose ungori kuchikoro here. Wonko ndikutsvaga basa ine zveshuwa ndachifanira kunge ndiri kuchikoro. But kungoti situation ndo yazongondituma kuti nditsvage basa. Situation yei ingakutuma kuti utsvage basa uri fanira kunge uri kuchikoro. Yangu it's a long story zvekuti kusanangura kunogona kureba. Yangu it's a long story. But ndongotangirawo pakuti vabereki vangu mai vangu vakashaya. Saka vashaya kudaro. Pama dzababa vangu hapana akazomboda kuitawo responsibility yekuti ange achitendesawo chikoro. Vangu vakapromisa kuti vachandiendesa because ndiri mwana wani. Asi hazvinazofambawo sekudaro. Saka utorina munin'ina kana mukoma? Aiwa, handina, ndakangomira ndakadai. Hama dzese dzakabva dzangogezawo maoko. Pakangoshaya mai vangu vakangoti tichauya tozoona kuti todii newe. Ndandiri kwaMutaro ndokwandandiri. Kunani? kwaMutaro ndokwairoja mai vangu vasati vashaya. Sorry, ndakupfeka yetika. Aiwa, hapana chakaipa mwanangu. Hapana hapo chakaipa. Saka wati wabva kwaMutaro wakazofamba sei? Ndadaro manje nokuti vanhu vakabva vangodi vabva vatora ndakatenga vanhu mamangu vangu aine zvikwereti. Property yatatasara nayo payatanga kutorwa ndototi pavangoti ko mari yerent pandatotanga kushaya pekugara. Saka zvakadaro ndakazoenda kwambuya vangu kumazowe. Vanogara vaigara kuPlaza. Ndasvika kudaro ndichiti mbuya ndauya kuzogara, mbuya bva vashaya. Murungu wepaPlaza iroro bva atoti saka vasingashanda vasiri kushanda muPlaza ngavabve. Ndomabvira andakaitawo. Mbuya vangu vashaya ndotongoti vane 1 week vashaya. Saka gugu pavakashaya murungu akabva atoro kudzinga ivasingaende kubasa. Ndozvavanoita kazhinji mumaPlaza kuti vanochengeta pamba papomboni vanhu vanenge vari kushanda. Saka gugu pavakangoshaya zvikanzi mimi vese rudhende rwese ndari kubva. Ndizomafambira zvaita. Saka pandatoita stranded paya ndikati ndoita sei ini ndisingadi kuzoita mabasa akashata. Ndikati alright, ndichiri kuenda kuchikoro inhamo ndiri form 6 ndaifanira kunge ndichitopinda form 6. Saka pandanga ndichitofamba ndichitobva uko ndopandasanganawo nemumwe mukomana anonzi V11. Aminoti munomuziva here? Uzukuru wepanapa. Mwana watete vedu wamuona kupi?
Ndamona uko anga ari kuningira kumasoro. Oh, zvavile venasikana. Saka atongonoona ndiristranded ndopa vatonudza kati kana utotsvaka bado kunga ndangofamba wanyokotsvaka. Ndopa azongodudza kuti aiwa kuna kudezi yangu. Vakutotsvagawo musikana ndo masvikira ndaitawo panapo. It's okay Mishi, panapa basa riripo. Asi mwana wangu uri kundirambira kuti uite musikana wangu webasa. Basa riripo ine tinotoda musikana webasa. But kuti ndikuti uite musikana wangu webasa ndiri kungonzwa feeling yekuti ndigare newe uite mwana wangu. Unongwana sisi. Tudo tuite sisira mashameni. Ndenge ndichikuendesa kuchikoro uchigara nashameni. She's going to be your sister nditi. Sure. Tochigara tesandika? Sure here mama ndikuita dzako zvebeliever. Sure. Uyo anga asiri kurara. Kubva zvakashaya sisi vake. Anga achimborara achichema. Zvapera zvekuchema nditika shameni. Zvapera mama. Unenge wane mumwe kutamba naye. Mama, sure. Wati wangu wakuenda form 6? Ndandakuenda form 6. Ndichataura nababa kana vauya. Uko ndine chikora nditi. Mwari, nai Mwari. Ndiga uchema. Simuka kugara ndiga uchema. Usachema. Unyika muna vanhu vakanaka here. Simuka kugara. Unyika muna vanhu vakanaka chokwadi. Usacheme mwanangu, usacheme. Inini ndakatokurawo ndiri nherera. Chichona ndakadai. Chokwadi. Ndakakura ndichitambura. Pamwe zvakutotaura iwewe zviri nani. Saka ndakangozvudza kuti kuwana kana kushaya ndinofanira kuva nomumwe munhu wandinobatsira nekuti ndakatokurawo ndichichengetwa nemunhu wandisingazivi isiri hama yangu. Ndatoraswawo nehama. Usachema nditi ndanzwa kudzamirwa. Usachema. Zvonzi shameni. Ndafana nekuziva munimene. Umaita basa sinatonguya. Mama, mune mwoyo wakanaka chokwadi. Inineka ndakudza. Ndakakura ndichichengetwa nemunhu wandisingazivi. Ndakangonhongowo murudi. Saka inini ndoda vasikana vakanaka. Handidi vanhu vane musikanzwa handiti vanoteerera. Saka shameni form 2. Since iwe wati uri form 6 hai unenge uchitoziva zvakawanda. Poto uchimbatsira homework, uchimudzidzisa basa. Chandisingadi vanhu vane musikanzwa. Handidi vanhu vane musikanzwa. Panapa ndopamba pako kubva nhasi wamwana wangu. Shameni, tora bhegi rake. Wangouya nehembe. Usacheme kani, chinyarara mwanangu, chinyarara. Ndasikaziva kuti kudzipinda vanhu vane mwoyo. Tasanganiswa naMwari, handiti Mwari ndiye akutumira panapa. Ndokutenda futi V11. V11 iye ndiye aita Mwari wako. Kana nemuri vangu futi. Mama ndinoita bedroom. Unogeza watakura hembe, une hembe? Ndine mbiri zvangu dzandati ngori nadzo. Unogeza uchinji. Ende ndaononge munopfekerana unongodzimwe hembe. Totaura nadhedhi kana vauya nditi. Chienda munoita kuti ageze adye. Anita ageze adye. Umutsvagire chikafu chokuti adye. Kana pamba penyu feel at home. Chinenge chanetsa unondiudza. Handiti dhedhi vanosvika manje ndovataurira. Ndikutokuona semwana wangu, usatendi. Ndatokuona semwana wangu indi mishika Mwari vaitavo. Vaitavo Mwari vauya kuzondinyaradza 3 iwewe. Uzoti chero karingaka mwanangu. Uri kuzviona shameni? Mama angatona. Angainayo. Ndaitufarira singaidzi. Weya ungori zvaungori zvese. Nimapfekere nyeta. Naiwe.
ende mwari zvavanoita zvese vatiunzira munyaradzi wedu mama chendei mwana ande maita basa mama murerei mama ndimashumba maita basa shoma kodeiti mwana wangu zvatori mishe pake zvake nei mwana uyu neini asi mwarika kuita mishewo zvake paagere ende mwarika ndomuchengeta mwari ndo vanotenda inge ine ndakachengetwa nemunhu wandisingazive wani yaisisi manje kuno matagona matari datautikusaukadai kumashosi nemashosi edari kumbure kwaita ndiboa kuenda ndega muzira ndozvatsoti tombofamba shangu tichitomboenda vandisayiwa wamweke zvinombondinetsawo ndakatondazvo zvangu ndakasikusiya ndichiro chikoro sisi nosvavira hezvi wafanira masondo mufarira waitapo tongodya tesa ndi nene hangu masawa ndinomanda hangu patinoti pese pese tidzidzisayiwa wamweke sisi unoita jiyo unoita ndofarira history unofanira history alright uri pompo alright ata pane metsi wana wanipanenge kune metsi iyo ndinongoshandisa like iyo homework book saka ndoshandisa sehomework book alright writing inozinyatsa munongepera zvinabauzezvosisi chokandendagona chete zvinyatsokunetsa ngezvipi ndisati ndapinda ndiri kuona hangu yedu yako tonotokaina neuchekerwa apa yakadzoswa futi yeform 1 kaimakaita form 1 and what is history chichichichini but apa wakaitadza apa ini chandinoda kumunzwisisa au tinoyatsonzwisisa kuti history yacho munozozvaita kuchikoro kamusisi vakanasiya vachidzidzisaka kamunzwisiro kacho kanenge kachitondinetsa saka kuti munyatsonditsanangura kuti zvinomborevai kuti history kwacho sevedu sisika vanototoka yamuklasi zvezve vanenge vakatodhakwa ichatongoya zvenguva dikidiki avamboyesodzidzisi zvinhu zvisvino tongodzisa nguva dikidiki unobva watongobuda bva watoenda maiwi vanomwa doro sisi vanomwa doro vakamwa doro havambozivi zvaunenge wachiita pachikoro sisi pachikoro mapfekero aunenge wazoitaka unozviona bvatinenge asisise vanenge vanopiwa kamari kunyarara kungoti vari kudaro havo ka asi vakabatwa neveministry of education vanosungwa kuzidai vakambosungwa pakaite zviri vanosungwa nokuti vana ive munozodzidzawo chii pavari but sezvineni history tomboti ndandivhure page nebasa hangu ndikabhara pa kana ndikandibhara hangu pakanyora pa history is the study of what happened in the past. Zvinhu zvakaitika kare ndo zvakudzoswa zvichionekwa kunzi vanhu vaizofamba sei, zvaizoitwa sei, vanhu vaizogadzira zvakati vachizvigadzira sei, vanhu vaizobva kwakati vachienda kwakati, ndo inonzi nhoroondo yacho. History ndo mafambiro ainenge ichiita. What happened? Kurenti kumuri kusiya poteri pamota apo ichibva kwatava mutese poteri ndandakanga madhedhi nechimboitirawo Makadenda. sama makaroma amaorikudabra nditiro kapetisha asakusopisere asi sori zve havanozvinzwa dhedhi plus nebasa ravanenge watova confusion autombozvinzwa musazvidya iwaendika saka ukanzwa munhu anoti what is geography unobva waziva kuti chii
I'm not insist. I mean, I'm waiting a confusion, sorry. Alright then. Okay. I mean, I'm waiting a confusion. It's like I know what is history, what history is the start of what. No problem, I'm going to don't worry, it's no patience in the chat. I would even with Maybe I don't change that much one. But when you don't change, you're always. I'll put some lessons with them. It's Michelle. Michelle? I'm on the way. Michelle was. Auntie Michelle. Tawanitakiwa Michelle na mwali. Sure. Mwali maji blessa amekuwa mwanangu nzibisho. Mtoto wa blessa wa neema akatupa kwa dawle. Hapo. Ameachaga basi. Watu vile vile mtituda made. Amenoka tumanona vile vile. Sana misho imerera. Sana inaona zina. Sasa hiyo kana ngira hiyo ndio Maria na msaada naje. Wakumchengeta ngira zote for free. Ubadala. Ndangoti tingogara naye tingomita mwana wewe. Tumesa uchikoro ibaba vanhu vanotara kuitisa rushamino omweki atori form 6 saka ndandakona zvakanaka kuti tingogara naye. Madecision ako akukwanisa kana mandimirira kusabata decision iyoyi watomupedza mumba zvokutobva watofara naye zvokutomutora kumuita semwana wako already. Imimi asa munonyatsomutarisa kana mukamutarisa muzoti mukamutarisa ka mukatokuona zvaari the way she looks she's like our Mitchie. Sure. Everything about her. So izvo zvinotokupa izvo garanti yokuti wareplace Mitchie because vakafanana naye. Muza zvandazviitira onai kuti inini wacho most of the times ndichingofunga mwana tasei alright ndazviitira shamei kama wazviitira shamei ndazviitira shamei onai haasi kurara shamei anorara achichema watadza iwo kuti wandi waita idea yekuti ngatitomwe mwana pano kuti utarizva chake kuti amda pati unoziva isina nemusikamere atoudzazi ndakomuzvira tsitsi nemararamiro andakaita inini ona inini munyatsoziva kwandakabva ndakachengetwa nemunhu wandisingazivi kuzosvika ndionane nemi but iwo kuti mira ndokudzisande izvo togara tiri vashoka panapa ende uruzvona kuti kuoma kunoita zvinoda chokwadi toisa imwe mutima nepamusoro wokuti unenge uchitengera chikafu for free mari chinenge chikoko izvo zvazvina basa mukana mwari ndo vanochengeta totisimuvizi yashamini wochizotokuya napesi first place tokumudie musikana basa handipepe takanatsa titirona musikana webasa kuti ineniwo panoda kuvhura creche ndinge ndine munhu anenge achisara panapa pandatonoti Mitchie zvinhu zvako zvodandari zvakawandisa zvemusikana I'm not happy I'm not comfortable zvemunu panapa ngaende munochengeta musadaro muzoti kuchechi chaiko chinotoparidzirwa kuti vanotambura hapasi pachildren's home hapachengetonherera panazvo inini ndiri mhiri napata so saka nhera dzisi iwo nhera ndikunzwisati saka nhera dzisi dziri muno muzimbabwe chakanadzo hazvisiri izvo kumbirawo chingonditierera nhasi kana ndokumbirawo ngatimbogarai naye timbomuchengeta ungobvei ndoita sei inini manoenda mufarira hana yangu kana
iri kundudzo kuti ndinofanira kumuchengeta. I will fight for her. Kuruma wano kumana sisiga. Mwana tuite impasa matumbo ya boza mtumbi katumbi tukasira mawa chikoro kumana. Changu neta. Chikoro neta singambo sisi. Kana tukunzwisisa. Changu neta. Chikoro neta. Nayo omweki. Nayo makera sei. Yes, vamos fazer pamwe. Faz pamwe. Faz pamwe dedi. Faz pamwe ma. Sorry bo. Zviri kubatika here sisacho vane musoro wakaoma wazvona. Anogona zvake. Anogona? Aiwa achazama zvake. Musoro wake wakaoma. Kungotanga Woteerera zvamudzidzisi. Alright, man. Togona meme. Ndakanga achicomplain achanzi ticha wano yakadhara. Saka I think ndokunzwisisa kwazvo kubva ndikona ngatori mwana anogona. Handizivi. Iye tari kuvhima. Akambozvitaura zvatisha vake vava. Zvamuna vachikoro vakadhakwa kanodzidza zvo ndakatombva ubva. Achanzwisisa zvake. Dii zvikadaro ndingafari. Kudzidzisa vana ndozvangu manje. Baba chani. Uyo anonzi Michelle. Anonzi Michelle Magana. Saka ndiwe ndashora kuti zvimwe ndati tigare naye achibatsira nehomweki nashameni sezvamukutoona atori nezvakawanda zvaatomubatsira. Saka tatopesa panga sina maimbatsira pesa. Musikana ndiya kuti tamesera. Chicha chanoshamisa pari yechi musikana. Ndachifunga tataura nezvazvo tikapedza. Waigara kuyo musikana? Ndagara pamutare ndakagara ndiri namai vangu pavakazoshaya ndakava ndazoenda kumazoa ndopandakazosangana nemuzukuru wenyu vanonzi V11 ndiye akazondiudza kuti pana pamamuchida munhu basa ndokusvika pandazoita vana. Saka kwese kwakashaya kukuona basa kwese kubva kumazoa ukabva kumazoa pese pakada pakashaya kukuona basa one place kuzosvika kwese kuno ukashaya kukuona basa. Aiwa kuswoti ingoti chete of course kushaya ndaishaya pandakazongosangana kanaona V11 ndiye akazondisvitsawo panapa. Ndingachataura neyake tikapedza mwana. Shama. Aisha, this is not a charity organization. Another charity organization because whoever comes there will just to look after the person. No. Ndina manzakatwana dziromosha dzororoshekera. She's just useless. She's just like a street kid. Why do you accommodate her like this? Why? Pana vanhu vanochekera vanhu vane maproblems. Ashaka ngokuenda. No, not over my dead body. Pamataura mashoko. Iyo. Wandodzira zvokuita zvino. Ndakangoti imbondinzwisisai. Ndangoti tingochungo. Let's just homeless. Munhu anangoita kana ngomuka angoenda kwaye. Wakamuka pana pasifiko. Unoripota nani? Like kudii. Munhu watoona nhasi already. Wakutoita like kuzvona. Iko zvino right now she's wearing your hat. Wangotosvika kutopanana maito already. With a stranger like this right now, makutomuisa perfect person because ane zita rakanzirishi. What is so special about me? Yo, unogeza mota ngatu. Unopota mota ngatu. Shami chako wakadamke mutsa basa. Chodo kuye mafachi. Mwana chako. Mwana li. Zvakanaka kuti mwana acheni. Shamba mamaji homeless dog sho. Iwe. Vanhu vakazara kumusha, vakazara kumusha kana anjadza kuti uzotwadzi yozira. Inina was a homeless dog one but nasima kanditora kititi one. Iwe. Tora na mekira kumusha, kutora na rapa kumusha na lafu nesu. Kwenda uda kutora this person. I don't want to see this person now. Sada. Iwe. Iwe ni moyo. Ndokumbira. Usaka pesa pana sina moyo nasi. Pesa pana sina moyo nasi ndopata shamo. Ai, fumo. Mfogama nikugaira chinhu vavo kuya. Vamos. Não. Eu mama. Coisa da
kuenda. Wazvinzwa? Hauna kuenda. Don't mind him. Ndozvavari. Talk to him. Kana pasi. Don't mind him. Usazvise musoro. Ndina ndinotaura nawo. Wazvinzwa? Usachema handidi kuona uchichema. Handiti usachema. Kana ndichikonzera miri zvonga ndokwanisa kungoenda kudzibhedha ndinoda kukonzera imba yangu. Hauna kuenda. Zvakaoma baba.